kana ngondozwira zoti ndakura but uri ngondibherera ndote blasuru kuone uzindevuza kuona ndini ariwa koma alright chitotanga tazivana muno ndinoitwa detective James Mutakash. Right, ndine mukomana ndi kutsvaga anonzi Wilfred kana kuti Gaza zita Gaza muzi ani ndomziva anina mwana muziva ndiwatinomziva anogara kuti kugara dzimba dziri pazasi apo saka unokwanisa kuperekedza ndoperekedza saba ikaseka sai dai nomona ndoperekedza dai ndokumixa asempurisa wewe nasida tomutora chigangsters asitumbofana mutize nasumbomutize toda tomona tadodii chikomana zvese makasimbe nani ine ndinoitwa detective Mutakash. Komana situko kusonga nemhosva yekuti wakabatirwa pamitivi yawakaba saka ndiwe first suspect kusonga nemhosva yekubatirwa maita zvakanaka chete ndatibate murume pavako tauratizi zvakanakira watambisira nguva nongo kutotambisa nguva yeko kuti zvinotitigona kubata neimomhosva zvakanakira mukomana wacho akabatirwa mumba mwanayo mukomana uyu ava achimuchengetedza chizivi yake wadiri unoedza kutaura kuti iwe kuramba mhosva kuti uyu ndiye akabatirwa achitanzi ndakaenda naye kumba kwangu mukadzi wangu haazokwanisa kuwirirana nayo batirogotese mutizi anonyebo iwe uri kuramba kuti uyu ndiye akakupatii saka zvazvanakira manje kuti mese muripo saka muchanotaura nyedzi nemupolisi hande amana vanhu vawanda nosungura mhosva zviri dzavo majii anondokandiira